Tinashe on Capital 100.4 FM. Harare's heartbeat. Champions League breakfast. At 26 minutes before 9 a.m. is our time right on Capital 100.4 FM, Harare's heartbeat. There's a lot that we get to discuss every single Tuesday with Zigo in the studio. Zigo, good morning. How are you? So there's a lot that we want to talk about. Let's begin by listening to this, right? Okay. Baba Harare paakatendeuka muimbo munyika achitanga kuchechi akagera dread asina vhesi raaverengerwa akuti vhudzi iri kuchechi harendi iwe uri muno muwane tivhudzi tumwe towana kuti dread pana tasi ari pedyo newe kuti mira kudzungaira shamwari mira kudzungaira Zigo chaakatogerwa zviri nani musoro mako kupfuura iwewe ngopeze kutonani kana Zigo akatomira patori nani kupfuura iwe saka unopeze kuitwa nani hauna iri chemuna kana nekiziwa yako chainga kutamudzira chi hapana chawakaita iwe saka gomo nengosi. Okay, yeah. So that's Evangelist Marufu. Shumba. Yeah. Samson pazvange zvarema akatonamatira kuti vhudzi rake ridzoke awane simba rake muri kuti chiko imi. Yeah. That's another point of we want to talk about hairstyles and dressing, clothing in church. Yes. Yeah. Zigo. So remember earlier today we played a clip of Prophet Angel. Vamwe vachitaura nezvecleavage nezvemakumu. Anzi? He's talking about the cleavage kuti chikafu chevana. Imi mukutoita kufamba idhimoni rinenge rakagara. Uri kutiratidza makumbo ako. It's mode of transport. Vakati hanzi region akatozoona akange abviswa dhimoni akapfeka akabvanzi simuka upfeke kureva kuti pese paifamba akapfeka zvaakapfeka asina kupfeka pepe range riri dhimoni. So kana dhimoni rabuda munhu anopfeka. Hanzi iwewo kufamba wako wakashama wakaita sei netsiye dze8 cm dzoti ukafambisa zvine dzungu bwaira zvine dzungu you can fly. Imboiplayera Zigo ainzwe. So he was saying kuti most of these things, these are demonic influences. Yes. So let's try to link up that with Evangelist Marufu on the issue to do with the dressing as well. Let's listen to this one as well. You know what you think? I'm an influencer. You are popular because of your tie that is outside the dress. It's a demonic influence. That's why you are popular. I don't want to go deeper. But let me just say this to you. Sit down, because I might have touched your dressing. But notice the Bible says, after Legion was delivered, they found him seated, dressed up. That then tells me that lack of clothes is a sign of demonic possession. All these breasts you are actually showing off with, that's baby food. All these legs you are showing off, that's means of transport. Eyebrows up to here. 8 centimeters of eyebrows. If you blink too quick, you might fly. Right. So we're going to link up these two from Prophet Hubert Angel and Evangelist Marufu to do with clothing. What's your take? Yeah, it's a quite controversial issue. Yekuti kuchikoro ndezonzi discuss. You give 50 marks and you give this this side, and then you give a conclusion at the end. I don't think it's a one size fits all. For example, tikatara now ya Legion. Totoona kuti it's men's fallen nature. Yakatozira tipfeke hembe. Pakutanga kwazvo chaizvo. Tanga tichitorina kupfeka. Andimaona. Tichimingla naMwari. Andimaona. Tanga tingangoshama. Andimaona. And then after we sinned, ndo vanhu pavakazonzi tichitanga se kupfeka. Tochitarisa kuchivanhu chedu isusu taingopfeka
shashiko chichichi zvinhu zvizhinji zvanhu zviri panze. Corruption yamatiri handiti ndo yakuita kuti zvinhu izvi zvishandiswe as a center of attraction. Andimona mona nima-influencer mazhinji echidzimai ndo anenge arwadziwa because vanowanzoyanika kuti vaite mbiri. But before, just a century before, tikatarisa mashuruko 100 years ago, 124 years ago, vanhu vatinorespekta nambuya nehanda vanga vasingambopfeke hembe dzakareba stereki dzanzi ngori nhembe nechi andimuri kuona zvanditaura. Tikatenda kuti traditional dance izvezvi we still maintain that. Tikaenda kublawayo izvezvi vari kutotraya kureviva culture yekuti munoona zvinoitika KwaZulu Natal zvetwasikana ingoti isindebele culture. Isindebele culture. Vanomhanya chi vasitori nahembe dzekumusoro. You know the reeds ceremony. The reeds ceremony. So tazonyanya kuzvidemonize nekuzviita zvinhu zvine chekuita nekusangana kwemadzimai nemarume handimona. But ukazvitarisa from that point of view, cultural point of view, and then men before the fall, panana Adam nanani, ayo vanhu vaitongofamba vasinaita sei. But Zigo, like you said, it's subject to discussion. Fact yokuti wagadzira cleavage iwewe munhu wese ari kuitarisa wafamba mutauni unofamba uchingodzikisa dress rako udzikisa sei. It means there's something wrong about it. Your slit is opening like I don't know kusvika uko. Ndopati kuti paread dance manje paipai ukakokwa ndimi Major Makokwa as a guest of honor munoiparidze resemoni. Aiwa inini hangu ndiri munhu wenyama musandipe miedzo. Saka ndopatati zviri subject to discussion. However, now we look at tingarambe tichiti nguva yaAdamu vanhu vaidai handiti tamunguva manje kuti mubhaibheri mune mautirwa chastity, mune mautirwa modality, mune mautirwa chii handiti. Mwari kana ari mauri iwe mwari ari mauri bhaibheri inoti adanzo saite zvinoita kuti mwari pasaiti pako atadze your weaker brother ite sei atadze. Ndopanoita kuti sketi yako ausona ikangoti ingodzika mbijana zvinogona kubatsira. Cleavage yako ikati ingovharikawo mbijana zvinogona kubatsira. But I don't think we should take it too far to the extent yekutoti sketi kangoita vheni rakati kure yato big problem. But what about the issue from Evangelist Marufu where he's talking about Baba Harare pavakangoti ndatendeuka ndakuenda kuchurch vakangokata vhudzi ravo. Hanzi vakaona kuti iri vhudzi riendeke naro kuchechi. What's your take on that? Unomboendorere nerako kuchechi vhudzi? Yes, I do. And do you face some judgmental attitude from vanhu anenge ari kuchechi? Kana usina simba usatoribata zvako. This is what I think. The same yanga tona Batsani yekuti at one point in Bible Samson simba rake raakatopiwa naMwari ranga riri muvhudzi. Mwari ndiye akatopa the oath yekuti no uyu munhu ndamusarudza and achananga ari munaziri musaise reza mumusoro make. Saka vatoripo vanomabvunzwa kuchengeta vhudzi. No tikungobudisa kuti Mwari chaiyeka pane imwe nguva kuti aratidze kuti chinhu chakazodzwa. But you know what, ukaverenga mubhaibheri panotaurwa kugerwa kwevhudzi pakuchema munhu anopfeka sackcloth obva agera vhudzi rake isaini yekuchema. Uchiuza vanhu vaya vakatumwa namambo kune mumwe mambo vasvika ikoko instead vabatwe zvakanaka vakabva vasvika bva vagerwa vhudzi bva vagerwa ndebvu chichichi handiti bva vati isusu hatisi kukwanisa kudzokera musiti because tava kunyadzisa tozodzokera takumirira kuti vhudzi rotangira se rakure then tozoita se yangaita kuti saini yekushoreka kunzi wagerwa zvese izvi handimaona. Saka ndobata kuti bhaibheri handiti riri subjective mituro rinoita zvinhu zvaro. Chimwe chinhu unogona kunenge chakashata apa but pamberi chinenge chakaita se chakanaka. Unoona Deuteronomica unenge uchitonzi hatidi zvekutrima. Zigo, can you say the Bible is confusing itself? Aiwa, it's confusing me, not itself. But we have chapters in the Bible. Zvinotaura kunaka kwevhudzi. We have chapters anotaura kuipa kwevhudzi. You find kuti mapostori ane paakatorawo mubhaibheri pekunzi vhudzi rinotogerwa. Andipaziya mundepabizi. Panonzi vhudzi rinotogerwa. Aiwa, paunga uchitaura kabe kuti kana muchichema. Yeah. Saka chinzo manje ni zvandikuria. Ndezvokuti yeah. I was checking on 1 Corinthians 11-14. I praise you for remembering me in everything and for holding to the traditions just as I passed them on to you. But I want you to realize that the head of every man is
Christ, and the head of the woman is man, and the head of Christ is God. Every man who prays or prophesies with his head covered dishonors his head. But every woman who prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head. Come on. It is the same as having her head shaved. For if a woman does not cover her head, she might as well have her hair cut off. But if it is a disgrace for a woman to have her hair cut off or her head shaved, then she should cover her head. Andiona pakutaura nawe yekuprofita kuti murume wese anoprofita akapfeka heti. Hence, a man ought not to cover his head, since he is the image and glory of God. But woman is the glory of men. Ndopatiri kuti iwewe kana uri muchechi handiti usapfeke heti. Murume anoona bvisai makepu, but mukadzi unogona akatsunga Oh, yes. Ndo zvaringwedza kutaura. Ukazoverenga 1 Peter 3 verse 3 manje unobva wanzi your beauty should not come from your outward adornment. Kurati kunaka kwako akufanira kubuda kune zvinhu zvaunopfeka kunze, such as elaborate hairstyles or wearing of gold or jewelry or fine clothing, but let it be your inner self, the unfading beauty of a gentle, quiet spirit. Anmona saka zvazvingoda ndezvoti Mwari kana akakutarisa haasi kutarisa rasta, haasi kutarisa hembe, haasi kutarisa zvawakapfeka, akutarisa zviri mumwoyo. Saka isusu taakuti apa tiri kuti vamarufu vakatotongera munhu kana vachikuti bvudzi hariite kupinda naro muchechi. Rasta Ini ndiri kutoti vamarufu vakaisa personal opinion yavo on what he expects people to be. And as an individual, not what God wants. Anomona kuti baba Harare pavakatendeuka vakaona kuti bvudzi harichaita. Enda hazvina kushata zvavakaita, but patisani paakaenda kuchechi anaona kuti bvudzi harichaita. Akangoenda akataura pekutanga pepe kuti it's a sign of kuchema kugera bvudzi. Let's not say baba Harare havana kudzwa, vange vatoudzwa neBible or something kuti nemweya, mweya uri pauri unoyera zvinhu, discernment spirit, wakatomudza kuti kwandiri harichaita, because maybe aichema zvaakaita, aichema and then he decided to cut it. Don't forget kuti it's a sign of kuchema kugera. Ndo patinoshandisa vhesi riri kuna I think it's Romans rinenge richinzi kune mumwe anochengetedza zuva anoti zuva 1 ndo rakakosha, asi mumwe anoti mazuva ese akakosha. Uyo anochengetedza rimwe chete anorichengetedza kuna Mwari. Uyo anochengetedza ese anochengetedza kunani? Kuna Mwari. Uyo anochengeta 1 ndachirekera kushora asingachengete ese because vese vari kuzviitira kunani? Kuna Mwari. Uyo anoti chakati handidyi. So you know what you are saying Zigo literally there. Is urutota tina Mwari 1. No. Ndo patiri tikaverenga vhesi rorandiri. Hanzi mumwe anoti handidyi. Mumwe anoti ndinodya. Asi vese vanoti ndani? Mwari pakudya. But iye Mwari anoti chipa kudya. Ndo patiri kuti manje. Let's find out what God wants rather than kuti isusu tinoti. Zvikudiwa naMwari manje. Yes. Ukazoverenga kuna Colossians 2 inobva yazokuudza kuti iyo do not let anyone judge you in terms of food or a drink or a holiday or more. For there are shadow of things to it is the same Bible. Iruna James. Inotaura kuti musajajani. And it. But at the same time there were commandments that were set to judge you. This it's you versus them. Yes. Saka iso atina kujaja, but the Bible already has put a measure that judges you. Saka measure yacho ndiyati kuerenga na Colossians. Could do not let anyone judge you in terms of food. Webvudzi muBhayibheri uya ndiani zviya? Ndi Samson. Aitoenda kuchechiko. Nevhudzi iroro handiti? Iroro. Saka sei nhasi takuda kuriona kunge rakashata in this present day, ende yetu ana Samson vaitombopinda naro muchechi. Ende Mwari ndiye akatoti musarigere. Saka sei aitoti richengetedzei. Saka sei evangelist marufu vakuti vakati baba Harare vakaona kuti hazvichaiti. Ndo patiri kuti evangelist marufu vanogona ngava personal nevhudzi. Andimobona. But ivo ndeve ndebvu. But one manje what I like. Takaenda pa-podcast na evangelist marufu and I asked him kuti because upostori ku SDA tinichiona kunge vakatorasika. Andimona. Tikati but mimi evangelist 11 years ago muri muchi postori. Ende muchiri kugerwa chi? Postori. Vhudzi muchengeta ndebvu chichi. Zvikanzi mavanga kwandiri.
ndikuzviratidza semavanga ekuti takambogarawo pagwanza takambodii handiti, which means iwo he saw this is nothing wrong but with a testimony kuti abvudza andindibvise pana Mwari but itori testimony yekuratidza Mwari nese kwandakabva. So ndobanda kuti baba Harare vaigona kutochengeta rasta rawo. You've just answered everything. Bvudza rite sei? Ari kubvise pana Mwari. Because bapana saka toti here baba Harare vakabvisa mavanga avo. Vakarabha mavanga avo. Because vamwe vanoti hanzi mukuchema muna vaikwanisa kuwachengeta oita mavanga avo. yes ari for memories. Others they cut their hair for rebirth is a sign of rebirth. Handimuri kupaona rasta rababa Harare as long as ranga rakachena chete kuti rakachena handioni ranga rine problem because Mwari chanenge achingoda chingoti chinhu chitese chive clean. Handimoona ini rangu naninaro ranga rakanaka. Mind you, even you know, besides church, even in schools, mwana anokwanisa kuenda kuchikoro nemarasta as long as it's clean and everything. Zvikoro My kids are rastas. Vana vangu vazhinji varasta. Zvikoro zvakutorifoma to accept because zvataiita nditi varungu vaichengeta bvudzi ravo. Rinoza bvudzi ravarungu rinobuda rine mastaira akasiyana ka. But isusu tanga takapiwa kanenge ka doctrination nevarungu kuti unzi uri tidy, kuti unzi uri clean, kuti unzi uri neat, nonga wafana nga wakatange patisana. Handimabona. Wakagerwa. But kugerwa ikoti Mwari chameri. Soro imi muleka kufarisa kamuina kwenyu. Imi muleka kufarisa kamuina kwenyu. Hanzi musoro wacho unenge nenharo. 10 minutes before 9 is our time. But mukaona kusamera ka. Zvinenge zvichidudzira mari. Yenderere musa, I receive. Zvakare mari inofambirana nekukura. Aiwa ipapo waweka. But point yangu ndekudai. Isusu vanhu vatema watazozvitarisa. Masvikiro edu, madzimambo edu, pachivanhu chedu, bvudzi. Taitori koshesa sechi sevanhurume. Even kumapostorika pane mapostora ndikoshetsa bvudzi kudaro. You remember mutumwa Micho? Hapana munaita minana samutumwa Micho watiziya nyangwe miko chaikubvizira nayo. Vaichengeta bvudzi. Yange vatone rasta. Hanzi Samson airichengeta nokuti anga akasarudzwa naMwari. Isusu manje handiti tisu takasarudzwa handi we chosen generation. Ndozvinotara Bible. Saka takasarudzwa usika takurichengetawo. Anmo. So okay bvudzi tanzwa. Ngatipinde kudressing. Mukristo anofanira kupfeka sei ziko? Inini mukristo anofana kupfeka. Mukristo. Wandoti mukristo anofana kupfeka. And that's according to ziko. Number 1 zviri comfortable naye. Handiti. Then number 2 andati number 1 zviri comfortable naye. Number 2 zvisingaite kuti weaker brethren ari paside pake akundike. Handimona. Asi nemama weaker brethren ati ruo 2 week. Haini ndiri week. Handidi miedzo yakatombodaro. Saka iwewe patisana nditi pfekero wako iwewe uona wapfeka siya. Wakapfeka bo. But azipinde mcheche. Ukazopfeka waona veku South Africa waya anonzi unomzana anonzi King of Swords. Anenge achitamba achiti. Handimona zvinoita kuti mawika brethren echidzima yaite sei. But inini I've a question as well purpose zigo kuti anything that makes you comfortable and does not make you the weaker brethren. Never said bakuti atadzi kana tabve pamberi. But uonaka more often than not we have seen vanhu vanopinda muchechi akapfeka mini handiti. But munhu wechirume unonzi haupinde muchechi wakapfeka short. Ndo hakuna wako mutemo unoramidza vanhu vechirume upinda muchechi. Ayo tinoona kazhinji unotongotaurirwa unotozviona wega kuti ndo panozonzi neBible the commandments of men. Macommandment evanhu ndo anozorambidza varume kupinda muchechi wakapfeka short. Asi Bible arambidza varume kuti ase kupinda muchechi wakapfeka mashort. Pamwe pacho zvitori nani kuti titopinda tisina kupfeka mashort. So this is from not a verse in the Bible. So I just asked Google how to dress as a Christian. And gentlemen, may honor scripture by choosing clothing that is neat and modest. Avoid clothing that is feminine or that projects an immodest, rebellious or worldly appearance. Avoid shorts that do not cover the thigh. Ladies may honor scripture by wearing modest skirts or dresses that cover the knee when seated. That's Ango Google. Yes. And that's 1 Timothy
2 verse 9 to 10. I also want women to dress modestly with decency and appropriate, adorning themselves not with elaborate hairstyles or gold or pearls or expensive clothes, but with good deeds appropriate for women who profess to worship God. Wabaona ndo zvadaro apa. Hanzi not with the hembe dzinodhura kana chiyani Gold or pearls but or, nemabasa akaita sei or elaborate hairstyles. nemabasa akanaka ndiri sazviriwa kuti mukadzi arifana kuuya uchechi akapfeka mabasa akanaka asina kupfeka hembe ukuzviona. What I'm trying to say is vhesi harisurambidzwa vakadzi kupfeka hembe dzinodhura harisurambidzwa vakadzi kupfeka But you know what? rungoti iwewe handiti simba rako ndarisa ndiri pamaearring nehembe dzakanaka chiyandiri pfekawo mabasa akaita sei akanaka. But zigo ipapo ndo panofambirana nemapostori, ipapo ndo pandaita back to postori manje. Because mapostori shumba inonzi one size fits all. Nyange wakapfuma sei hauna jewelry yako yaanopfeka. Ukaita millionaire anapatisana asina chainacho abuda mu one room make takaenzana. Tese tichagochwa nezuva tichanamata Mwari wedu zvakafanana. Hakuna inonzi VIP treatment kumapostori kumasowe. Tese tinenge takaetha pasi. Kana riri zuva richatirova tese ndokuti tishumire takaenzana pasina anozvikudza tese takaninipa. Regardless of your wealth, regardless yekuti uri ani mupolitics, regardless yekuti uri ani munyika, uri ani we are all equal pakunamata. Yeah, zvakanaka zvinoitika kumapostori izvozvo. But ukaseya kwedu manje isusu kwedu kuprophetic. Haina ndingari pacheya kana ndiri prophetisigo ndokana pasofa ndine makumbo angu hatsiki carpet ndinoiswa blanket ndine table up mineral water mamint masweets mabanana machii mweya wandata kuchita se but it's hazvina kushata zveziko ndozvanondokusiyana kweti it portrays kuti hatina kuya kuzotamburawo pano panyika at the same time asi uri kuona here Tinashe kuti hatisi kurambidzwa neatimoti kupfeka hembe dzinodhura kana kupfeka maearring kana kupfeka chi asi hanzi pfekai mabasa akaita sei akanaka animaona. Saka kana tichiti modest ndo panobuda point yayo kuti how modest is modest ende kwauri kubva kwacho zvakamira sei zvafanira kuti mune community setup ukagara mune macolored handiti modest yavo unogona kuita kuti miniskirt they are not amused by those things. I think tradition comes in. Who you are wamina Christ embassy Alright, mama nifungisa pane nyaya yandoda kukudzai yakaitika kudare kwaNandiri. We've 5 minutes to go. But we are not going to say to kudare ripi. Mufundisi pakabuda mapicture vakahaga mukadzi wemunhu wakadai handimubona pabuda mapicture murume waona mapicture akubvunza kuti ko ndochichi zvanzi atatora mapicture namufundisi ndomutorero watinoita chi kuchechi kwedu hatina basa nazvo zvekuhagana it's just nothing handimugona zvandaura kune murume it was a taboo and something chekuti mukadzi ambonaenda se kune madzimambo angati mudare aitodedzera kuti aiwa mufundisi mukahage vana vesangano asi ukaenda kuChrist Embassy ka inini first time yangu enda kuChrist Embassy ndakasvika musikana anga ari asha padoor akandipa hug yo ndakazopinda Christ Embassy 3 years. Shumba, you know what, there is a verse in the Bible, you know, to greet each other with a kiss and a hug, you know that with a holy kiss. Okay, not just who defines holy ndo patiri kutika holy yekumapostoli handiti greet each other with a kiss chi padama apa kunzi aiwa mwa aiwa kuvarume vega saka ndo patiri kuti zvese handimaona kuti zvese zviri kubva pakuti uri kubva muwhich cultural setup. Okay, so someone is saying that church exists in a cultural setting and it's not meant to replace our cultural values. But to dilute. But do you agree with this? Yeah, pakuti ona zvandikuwedza kutaura ndezvekudai hanzi kana uri pamaroma do what the Romans do. Ana po pandanga to the heathens I became like a heathen, to the chi I became an heathen. Ukaenda even kana kuma-Arab vanokisana kuma-Arab vachimhoresana machala handimugona zvandara saka ndo patikudzoka pana wemoderate handiti kuti how moderate is moderate, how holy is holy handiti hembe yakapfeka chastity, how chaste is chastity handimubona saka ukatarisa cultural setup nekuti munzvimbo iyoyo what has been generally accepted as the norm kuchechi kwana ndichitaura mufundisi wantohagana nevatendi vavo ende hazvina kana basa but inini ndichibva kusayoja ndichiudzwa kuti mukadzi wemunhu abatwe madzai emeni handimuri kuona zvandara saka zvinosiyana ipapa ukachenda kuChrist Embassy chechi chipera hafaniki isu tisatanyatsotendebuka tendi tingohagana nawo
Saka tiri kuti here kuti dressing haina basa zvakanyanya when it comes to church. Ndobati kuti dressing handiti when you are kuna Mwari not kuchechi. Kuna Mwari dressing hachisi chinhu chiri kuti Mwari anotoshaya hope. Asi you should be considerate about the people who are near around you. Okay, 2 Corinthians 13 verse 11 to 14 says, greet one another with a holy kiss. All the saints salute you. The Romans 16. A kiss of greeting between Christians implied that no elite group existed. They were all equally loved and accepted. Sa urutona chipatisani. Machechi titine kame kakutobva pazviito zvaitwa muchechi tradition of the Bible yaitika. Isu mazano turungomonisana the holy kiss displays the unity of God's church. Tikutofana kutanga kukisana kuchechi. Yes, come on. Aiwa, gentlemen. No. Gentlemen, let's put it this way. The kiss in utaurwa apaka. It's holy. It's a holy kiss. Eh? Holy kiss. Okay, let me ask. French, is it holy? The French kiss. French. Holy kiss. Okay, all right. Greet each other with the holy kiss thing. Aiwa, tikati. Okay, why are you refusing? Tikati French Montana. Na holy 10. Vakandosiyana. But I'm saying kuti the holy kiss yacho yatikutaura nezvayo ndo yakaita sei. Ndobati kuti holy kiss handiti. Kungoti Bible anonyorwa in visual images. Taikwanisa kuiona. I think iwo kutoiona holy kiss. But how do you define it? Iwo paunokiswa nemusikana but haisiriyo kiss. Haisiriyo. Ayo, because zvakafanana pama love. Ona tinash. Pama types of love. Handiti tine brotherly love. Tine motherly love. Tine relationship love. Yo haumbodi kuudzwa kuti ya love ipi. Asi yesu nongoudza ndichi I love. But I think next time pamwe tinenge tine anzi nemumwe panapa kana zvazvo kisana enda imega kuchechi kwacho. Okay. Indona Christ members. So no avakisane but they can put it into motion and but do you think kisana naye Zigo, just briefly, do you think iwo kanopinda muchechi ukatonda unomhoresa maimfundisi neholy kiss zvinopera zvakanaka? Panorohwa munhu. Our time is up, gentlemen. Our time is up. We'll talk about it next week. Time for the news at 9. Good morning, I'm Tabeki Lesmana. Vice President Kembo Mohadi says the Saka page iroro richagaina attraction. That gainer attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo anazigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise anazigo panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro I can guarantee